Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyadzirikupisa dzirikutenderera pa social media. ZANU-PF ED team Varakashi is confused. Vanenge vakutopenga vazivi kuti voti kudi, because zvinonzi keep your enemies guessing kuti uri kuuya here kana kuti hausi kuuya. Nezvo vakudedzera kuti president vekuZambia vati vari kuuya, of which vanenge vari kutoshaya kuti voti chii kana kuri kuti president vekuZambia vari kuuya. Obviously vanenge vachida kuti kana vakauya vozokosikotaura chokwadi chemahara chisingadikani kune ZANU-PF. Saka president vekuZambia zviri kunzi neZANU-PF team yevarakashi vati vakuuya, asi pekutanga vambenge vachiti ngavasauya, hativadi kuparliament yedu ipapeti yekuwesti. Nezvo vakudedzera kuti vachauya, asi kana makatarisa vari kufungidzira, vasi kunyatsoziva mushe, because mukatarisa mamwe mapresident anzi ari kuuya pane nguva time nekuti vanouya rini vodzokera rini. Pane president wekuZambia hapana kunyorwa time yekuuya, hapana kunyorwa time yekudzokera, which means vari kuda kuti kudai vavauya. Munongoziva mega kana mamwe mapresident asina kuzouya kana asina kuenda kupi kuSADC summit, zvinonyadzisa, hazvizobudi zvakanaka. Saka especially wekuZambia ndosekera muchiona vanga vachimutokonya vaida kumurwadzisa, vari kuda kuti auye. It's not kuti havasi kuda president, havari kuda kuti vauye. Ndosekera akaenda idea kanochema kanozhamba uko kuRussia achiudza president wekuRussia kuti we are feeling so lonely, Zambia isisina basa nesu. Of which taiyo takatovarairwa tikatoshamisika kuti ko president vakuchema kuzhamba, chicha vari kuchemera vachiti Zambia. Vakati kumbira maweapons kuna Putin uko, vakati tikuda maweapon ekuzviprotekta. Kuti kuzviprotekta for what? Because hatisati tamborwisana neZambia. Iye ED ndiyakanokonzeresa ikoko. Saka nezvi they are confused. They don't even know what to do. Havasi kuziva kuti vachauya here president vekuZambia kana kuti havasi kuuya. Ndosekera ndandichiti zvinonzi keep your enemies guessing, because ipo papa vari kutoshamisika kuti ko vakauya, because obviously vakaenda president wekuZambia ndo vachanokonzeresa. Vanotaura chokwadi chemahara chisingadi kutaurwa nemasouth africans, because president wekusouth africa haatombodi kuti ataure chokwadi. Imbavhao yekupedzisira anodya netimu yevarakashi. Saka kana akabvunzwa kuti is everything okay in Zimbabwe, anotongotaura kuti zvese zvakanaka. Ndosekera muchiona tichingodzokera kumashure, dai president wekusouth africa vese mapresident akadarika aitaura chokwadi, kudai taka maybe takatodarika pesa apa. But problem Ramaphosa naED vanodya vese, havadi kudzwa chokwadi. Saka ZANU-PF haidi kudzwa chokwadi. Ikaudzwa chokwadi inokudza kuti heiwo unoshanda nemawestern yechi chimunongoziva mega, isusu kuZimbabwe takapuwa mandikiri mari dzakawanda. Vanhu vakawanda vemuZimbabwe ivava vanokonzeresa vadikanu kuti vauye kusikospenda mari dzavo kunze kwenyika. So handizi guys, tinoti kudii nazvo. Thank you so much, don't forget to subscribe.